Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi mutumbi wemudzimai wangu uri mugaraji ende ndiwo unondipa upfumi. Wakadii zvako chikomana, ndauya kuti nditsvake rubatsiro. Ndambofamba kumachechi kudzin'anga asi hapana kana rubatsiro rwandiri kukwanisa kuwana. Ini ndaiva neukama wainge wakanaka nemudzimai wangu, but akazotanga kurwara nechirwere cheshuga kwenguva ndokubva atisiya, asi akafa zvake nerufu rwaMwari. Izvi zvava ne10 years zvaitika. Ndakasara zvangu ndikazorora umwe mudzimai. Mukutatarika kudaro ndakabva ndatsvaka urombwa. Zvakaitika ndezvekuti panguva yacho ndainge ndichifamba nematrucks, saka pane imwe trip yakazokonzeresa kuti tinge tichipedzisira tichisvika kuTanzania. Ndokuzotaurirana neumwe uyo akandiudza kuti kuTanzania ikoko pane umwe waainge achiziva anokwanisa kundibatsira. Takaenda kuya, inini ndikabva ndasvika ndikanopiwa mushonga wekuti ndaifanira kunge ndichizorara nemudzimai wangu wandainge ndarora at that time paguva remudzimai wangu uyo ainge afa. Zvinhu izvi ndaifanira kuzviita kuti titange kubata upfumi. Pandakadzoka kuno hazvina kundiitira nyore kuti ndiudze vadzimai vangu kuti handei tinoitira bonde pamusoro peguva remudzimai wangu wekutanga. Asi zvandakazoita ndezvekuti ndakangoronga rwendo, ndokubva taenda tiri murwendo kudaro. Adzimai vangu ndakabva ndavadhakisa, ndikaenda paguva remudzimai wangu ndikabata basa rangu manake. Ndapedza kudaro ndakafonera sekuru vaya, vakabva vati ndaifanira kutenga tsvimbo nebakatwa. Kana ndatenga zvinhu izvozvo ndobva ndadzokera paguva remudzimai wangu ndonobaya pamusoro peguva ravadzimai vangu, ndipo paizovhurika guva iri mutumbi wobva wabuda. Kana mutumbi wavadzimai wangu wabuda, ndoutora ndonouisa murumu. Rumu yacho inofanira kunge iri rumu isingapindwe nevanhu, uye izvi zvinhu ndakanzi ndizviite pakatikati peusiku. Ndakaita sekudaro, ndakatenga zvinhu zviya ndokubva ndamuka ndikakinura mugaraji, ndikatanga kurongedza mugaraji nekuti ndiyo imba yainge iri free. Most of the time ndaishandisa garaji iroro kupota ndichimbokanika motikari dzangu. Manheru acho ndakabva ndabuda ndikanoita zvose zvandainge ndaudzwa nasekuru vaya. Zvimwe zvacho vaitawo vachitaura neni pafoni. Ndakaita sekunge ndinocheka guva riya nepakati, ndichiita a straight line kubva kwarinotangira kusvikira kwarinoperera. Ndapedza kudaro ndakabva ndaisa tsvimbo yangu pamusoro peguva ndichimwaya mishonga yandainge ndanzi ndimwaye. Chitunha chiya chakabva chauya pamusoro peguva. Ndakamboda kutiza pandakaona chitunha chemudzimai wangu nekuti ndainge ndapindwa nekutya. Asi kana wava kutoda upfumi hakudiwi mbwende. Chakazondishamisa ndechekuti mukadzi wangu uyu kunyange zvake ainge atova ne10 years ashayika, asi chitunha chemudzimai wangu chakabuda chiri fresh sekunge tainge tabva kuchiradzika. Ndakatakura chitunha chiya ndokubva ndachiisa pasaidi peguva, ndikabva ndarova guva remudzimai wangu netsvimbo. Guva riya kwava kuvharika roga. Ndakatakura mutumbi uya kwava kunouisa mugaraji. Sekuru vakabva vafona vakati chitotanga izvezvi kuita bonde nacho nhasi. Zvaunoita unotora bakatwa rako wobva waisa kumusoro kwechitunha. Tsvimbo yako iya yawakatenga wobva waisa kumakumbo kwechitunha. Kana wapedza basa wobva waisa bakatwa netsvimbo pamusoro pemba, kana kuti panzvimbo yekuti hakuna kana ani nani anokwanisa kuzozviona kana kuzozvibata. Ndakambotora nguva ndichitsvaka nzvimbo dzekuti ndihwandise bakatwa iri netsvimbo iyi, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti panozobuda zuva ndinofanira kunge ndaviga zvinhu izvozvo. Ndakazoona kuti pamusoro pemba ndipo painge pakaita sekunge nani. Ndakabva ndatanga kurara nechitunha chiya chemudzimai wangu. Chakandinetsa ndechekuti mudzimai wangu paainge achiri mupenyu, zvaaiita kwandiri panguva yebonde, chitunha chake ndizvo zvachainge chichitoita, chaitopfakanyika sekunge chainge chiri chipenyu.
ndaitoita sekunge ndiri kutorara nemukadzi mupenyu. Ndapedza kuita zvinhu izvi ndakabva ndakwira pamusoro pemba, ndikasiya pamusoro pemba ipapo bakatwa riya netsvimbo ndokuzopinda zvangu mumba zvekuma 4 am. Asi hapana kana akamuka panguva yese iyi pandainge ndichibata basa iri. Ndakazoti ndamuka kuseni ndokubva ndaenda kuguva kuti ndinoona kuti pane zvaioneka here kuti pane zvanga zvaiitika the previous night, asi guva remudzimai wangu rainge ritori right. Now zvava kuitika ndezvekuti ndinongokaruka ndamuka. Pandinomuka ndinobva ndatanga kuona kuti ndinenge ndichitorara nechitunha chiya, ende ndizvo zvacho dziri kutondipinzira mari. Zvino nerimwe zuva vana vangu vakomana vakazongouya vanditengera satellite dish, ndokubva vatotanga kuinstola satellite dish riya. Iniwo ndainge ndatokanganwa kuti padenga pemba pane bakatwa zvose netsvimbo zvainge zvisingafanirwe kunge zvichizobatwa kana kuonekwa neumwe munhu. Vana vangu vakomana vakabva vatanga havo kuita installation yavo, but chakazondinetsa ndechekuti ndakazongonzwa yava noise panze. Vana vangu vainge vadonha kubva pamusoro pemba, vainge vava kurwara. Vanhu vakamboti kochii, neniwo ndakatoshamisika nazvo. Adzimai vanguwo ivowo vainge vakanganwa kuti kumashure uko pane zvimwe zvatakamboita zvainge zvisingafanirwe kuti zvinge zvichionekwa nevamwe vanhu. Ndokubva vamhanya vakanoshevedza umwe mufundisi uya ndokubva atanga kunamata, but mukunamata kwake isu tainge tamuudza kuti tiri kufungidzira kuti kune umwe munhu ari kutiroyera vana vedu. Mufundisi akabva andinanga akati, ko munokwanisa here kuti mumbotanga mareurura tisati tatanga kunamata? But ini ndakabva ndaramba ndikati handina kana chandinoziva. Dambudziko mwanangu ravaipo nderekuti pamba pangu hapacharariki. Basa rinomuka raitwa makuseni nechipoko chavadzimai vangu. Bonde chairo handichatomboridi zvachose, nekuti vadzimai vangu vanongokaruka vangouya, kungava kuri kuhope kana kuti ndakangogara, vobva vatanga kuita bonde neni. Zvinhu izvi zvava kuitika masikati, makuseni kana usiku. Dzimwe nguva ndinozotoita zvekumutswa navadzimai vangu ava vandiinavo izvezvi. Vanoti ko chii chiri kuitika kwamuri, nekuti ndinenge ndichitotambirira ndichiita sekunge ndakarara pamusoro pemunhukadzi ende ndinenge ndichitochemerera. Ndakambotanga ndichiramba ndichiti muri kundifomera nyaya, zvose izvi zvamuri kundiudza hazviko, but vakazonditaimira ndokubva vanditora vhidhiyo. Ndainge ndichitoita sekunge ndiri pamusoro pemunhukadzi, ndiri kusika bonde nemunhukadzi. Ini nemudzimai wangu wandiinaye izvezvi takazombofamba munzvimbo dzakasiyana-siyana. Saka kwacho kwatakaenda takabva tanzi vadzimai vangu ava vanofanira kunge vachizovigwa rwepiri, ende ndinofanira kunge ndichizovaripira zvose nekureurura pamberi pevanhu vose, kunyanya hama dzavadzimai vangu ava. Dambudziko randiinaro mukoma wangu nderekuti inini handikwanise kuti ndinge ndichiunganidza hama dzemudzimai wangu kuti nditange kureurura kuti izvi ndizvo zvandakaita. Iyi imhaka yekuti inokwanisa kutondiurayisa chaiko kana hama dzemudzimai wangu dzikazviziva. Vedare ndo meseji yandakatumirwa namukoma vedu. Iyi meseji yandichikisa, kunyangwe pandanga ndichiverenga ndanga ndichitomboita ndichiti kakamirei. Zvimwe zvinhu zvinochikisa. Regai pataenda panyedu inotevera. Pane mubvunzo iwo wakabvunzwa nezuro mucomment section padzidziso iya yatinoita nasamaita. Mubvunzo wacho wainge wakanzi, mukomanashi tibvunzireiwo sekuru kuti chii chingapedza kurota uchirara nevarume kana kuti vakadzi tatambura nedambudziko iri. Ndakabva ndatora message iyoyo ndokubva ndaisvitsa kuna samaita. Ivo vakabva vadzosa voice note vachitipa dzidziso. Nditange neuyo anorara nevarume kana kuti nevakadzi kuhope. Rega ndingoti inyaya yakaipa kwazvo kuti unorota uchiita bonde nemunhu usingaoni. Munhu wese anoda kuita bonde nemunhu anomutengerawo mabhisikitsi, anomutengerawo chingwa, anobhadharawo rent, uye anozivikanwa kumusha kwako. Zvino kana akaita murume anongoya bedzi pamubhedha asingabhenefite chimwe chinhu, kazhinji iparasite anotouya achisikotorera iwewe chipo chako, mwachienda unoita pfuma nacho nekudini kukushandisa. Saka rega ndipatsanure ipapo ndichiti uyu ari kurara achirota nevarume kana kuti vakadzi vari kurara vachiitwa zvakaipa nevarume, rega titaure nyaya dzikinurei vanhu vakadaro.
Chekutanga ndinoti anofanira kutsvaga coin kana kuti mari yesimbi yekunyika kana kuti munyika maari kushandisa, nyange isiri yekushandisa. Zvakafanira kuti munhu ari muZimbabwe anogona kushandisa marandi kana kuti chii, ndiri ngoda coin kana kuti ma5 cents kana ma10 cents kana madhora edu esimbi ekudharadhara aya, asi ndiri kuda iri mari yesimbi, ndiri mari yesimbi. Then ugotora mari iyoyo oita munamato waunoita wakabata mari yako, kuti iwe mweya wechikwambo handikuzive, handina chandakaita newe, chandakawirirana newe, mhiko dzamakaitirana inini ndanga ndisipo, ndiregedze ndiende, because handizi mukadzi wechikwambo, handizi mukadzi wako, handikuzive. Zvaunoita zvekuya uchinditorera pfuma, zvaunoita zvekuya uchirwa neni, zvaunoita zvekuda kundirwisa, kundimunyikidza kuti ndishaye chandingabate panyika yevapenyu, siyana neni, ndiri kukuramba nhasi. Inini nhingi wotaura zita rako iwewe ari kuitwa izvozvo rakazara, zvinofanana nekuti kana kuti tingape zita rekuti Sara Mhere. Inini Sara Mhere kubva nhasi handichisiri mukadzi wako, handichaitwa mukadzi kwauri, handiroorwe nemurume asingatenge chingwa, asingatengewo mabhisikets, asingandigadzirisewo musoro. Iwe hauzi murume wangu, ndinoita murume panyama, handiite murume pamweya. Ndiregedze ugare kuvachakabvu, ubve muupenyu hwangu. Minamato yakafanana nei uchipopotera mhepo dzacho dziri kukushandisa, uchirwa nadzo kuti kana zvichikodzera unhingirikinwe, kana zvichikodzera opopota neshungu dzese. Zvakanaka kuti uzviite kana kuti ndingati pari pasango pausingazodzokera dzokera, kana kuti nzvimbo yausingafambire fambire kana uchikwanisa. Asi kana muri vanhu vagere munyika dzakaita South Africa, ndoziva kuti makaenda kumasango munozonobatwa, ungazviitira hako mumba. Kana uchinge wazviitira mumba orasa mari iyoyo nemagotsi, udzokera mumba usina kucheuka, udzokera mumba usina kucheuka, uchiramba paunenge uchidzokera mumba unenge uchipopotera uchiti ndakupa gupuro iyoyo, tora mari iyoyo, ndo gupuro rako. Kubva nhasi hausisiri murume wangu, kubva nhasi handicharare newe, kubva nhasi tarambana, ndakupa gupuro, handichadi kukuona muupenyu hwangu uchinamata uchidaro. Ndinoti kune avo vamwevo zvekare, rega ndibatsire vazhinji vanorara vachitwa vakadzi kana kuti varume ivo vakaroorwa. Ivavo zvamunofanira kuita, ndaikurudzira kuti musanyima nebonde mumba. Bonde renyu ngarikarisike kuitwa musati mabatwa nehope, nekuti chikwambo chine jealous, hachidi murume ashandise mukadzi wacho kana kuti mukadzi ashandise murume wacho. Saka makadzimara maita bonde munenge machisvibisa, chinoramwa chobva chaenda. Saka ndaikurudzira kuti vakadaro itai bonde musati mabatwa nehope, itai bonde kusati kwasviba. Bonde renyu ngarisamirire kwamarara chete. Kana muripo pamba, kana kutorita na3 chaiko, kana kurita na4 manheru, kana kurita na7 manheru, zvenyu zvekuti smart wamunonyanya wekuti muchipedza kuita bonde wamatora bhaketi remvura mahamageza, panenge pachena. Kana uchinge wachena, chikwambo chinouya chichikutaimira zvekare, chichiita newe zvachinoita, nekuti unenge wachena waafresh. Saka dzidzai kuita bonde nenguva iripo. Kana muri vari vaya vanoti aiwa isusu tinozokanda chigwema, chibatsirwai kana nemaremedhisi anoita kuti muviri uchene, usuke muviri ugare wakachena, uye muchidyawo zvinoita kuti kunyange nekuzasi musaburitse ugwema hwakaipa. Saka ndozviga zvandingakwanisa kubatsira iko zvino kune ava vanorara vachitwa varume, nevava vanorara vachitwa vakadzi, nevanhu vavasingaoni. Imhepo yakaipa inopa munyama mukati meupenyu hwevanhu, imhepo yakaipa inoshayisa mbereko, imhepo yakaipa inoita kuti usemwe, imhepo yakaipa inokuchembedza, imhepo yakaipa zvekare inoita kuti upenyu hwako uye upfupi pfupi, nekuti unenge uchishandiswa nechinhu chausingaoni, chamusingawirirani, ende unenge wakasviba pese paunoenda. Ndipo unoona kuti kana ukada kuenda kumaprofita, muprofita anongonzi nhasi haasi kushandira, profita akazoshanya nezuro, profita kana kuti akatarisa kana kuti akabata pamusoro pako, ndipo anonongedzera kuti mimi amai mimi iwo chako kuti akupe utsanangura hapana, because unenge wakasvibiswa nematare ese, unenge wakasvibiswa. Saka ndozviga zvandingakwanisa kumbobatsira iko zvino. Asi kana munhu iye achinge asimbirirwa, achiramba asingachenurwe, asiramba achisingaregedzwe nechikwambo, ndaiti tinogona kuzomubatsirawo dzimwe nzira futi dzinopfuura idzodzo. Asi izvozvo zvandataura zvega izvi zvinosunungura, zvine matestimony. Ndine vandakawanda vandabatsira pasina muripo, vakwanisa kunge vachibatsirika mune izvozvo. Saka tati unotora coin
ndakudzokodza zvekare. Watora coin oribata muruoko rwako, onamata naro kana kuti wopopota uinaro uchikarira mweya iyoyo kana kuti uchipopotera mhepo iri kuya ichirara newe, uchiiramba wapedza uchiudza kuti ndakupa gupuro, iyi ndo mari yako ichienda pamari iyoyo, woirasa negotsi, wodzokera mumba usina kucheuka, ombonogara kwemaminutes angaita 10 kusvika kana 20 usina kubvira wabuda panze, uchizobuda hako uchifamba uchiita mabasa ako. Inotarisa kuti munenge uchichema nezvaunenge uchirwa nazvo zvinenge zvapera, zvinenge zvakamuka. Vedare, that was a voice note yandakatumidzirwa naSamaita. Kana kuri kunzi pane mimwe mibvunzo yamunenge muinayo, feel free to write in the comment section. Ndinozotora those messages ndobva ndasvitsa kuna Samaita. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.